Magadi kwa muri kwese mazimbabu. Ya. Tati timbotaura, tuno timbotaura dzikumusha kwedi. Vanhu vapera. Vanhu vari kupera tikuviga vanhu every day. Vanhu ndo vapera mani. Vanhu vapera. Vanhu vapera chikonzero chii vanhu vapedzwa nevanhu ava. Hakuna mishonga. Ma hospital aya asikura pa maZimbabweans. Hakuna chikafu. Hakuna chikafu. Hakuna muZimbabwe, maZimbabweans majinji wakavabvunza unonzwa wachitivo tunoda kudya sadza kuseni. Ya, takadya chingwa chake chinokumidza kupera mudumbu. Masikati hatina chatinodya tozodya 1 mire papa zvara doka. Ndo upenyu here wataichemera 1980 kuti 21 upenyu watapuwa nevanhu ava. Nyika isingadyiwe nyama. Ya? Nyika haichadyiwa nyama. Nyika ndiye kungobatwa maoko maoko asingapere. Vanhu vari kuenda. Anenge aita 30 years atomudhara. MuZimbabwe aita 30 years akutonzwa amudhara. Nyika yakange ichifa vanhu vari kuma 80, 90. Today a 30 years akutonzwa mudhara. Arungobvira nenhamo achiberekwa kuchikoro kusvikira pesa peinhamo. Ruzhinji kwakutoti kufa kuri nani chandakaberekerwa chii pamusana pevanhu ivava. Azvina kana future. Azvina kana future kana kuti uyeme kuti kumberi uku tichazenge tichisenza pakati ndichizosevhawo mari ndichizogadzirawo mhuri yangu. Azvisina. Ndo independence yacho here ndiri kubvunzawo kai. Mwana wese azvarwa hakuna mwana anoenda kubasa. Modedzera izwi rekuti maerection amunogara muchitaura makore ese muchiti maerection maerection. Maerection munoziva zvaanoreva here? Maiti mimi Rhodesian government yakaipa, Rhodesian government yakaipa haibvumire 1 man 1 vote. Komu kuirambira iko 1 man 1 vote? Muri kuirambirei? Hakuna chinhu chinochinja. Kusvikira vanhu vari kuverenga maerection vari kuisa government ava vabviswa. Hakuna zvichinje. Munozvichinja sei zvaakuzikanwa pasi rese manje? Kuti muZimbabwe government inorana muZimbabwe ndo inenge yasarudzwa nechibato chinonzi zeki. Zvaakuzikanwa all over the world. Vanochinja number 3 times. Nhasi tawina ne 2, mangwana tawina ne 3, mangwana swera mangwana tawina ne 4. Makambozviona kupi izvo? Ndo mabirenge vachiita ava kubvira 1980. Havana ndivamire paduri vakwire pamusoro kana pedrama vataura takakuunzirai zvakati nezvakati ndivatitaurireka. Because this tiri kutarisa tachishaya chavakaunza vanhu ivava kunze kwenhamo nokubatana maoko nokufushira makuva. That's what they brought to these people. Hapana chimwe. Nhasi unotaka kuti chiregerai nyika iende kufree and fair election isazombofa yakaita madisputed election again. Havadi kushinzwa. Saka namai munoipedza sei? Because mapurisa evanhu ava akaipa ndo akasvitsa nyika pairi apa. Neumbavha hwavo. Ndo zvakasvitsa nyika pairi hapana chimwe. Mapurisa ava akaipa. Neumbavha hwavo no respect no rule of law. Ndo zvatichitsa patira apa. Umbavha unobvumirwa. Nema election achibiwa, ma disputed election gore ne gore. Ko imi ma MP imi murukuti imi muno murukubhadharwa taxpayers money muchipinda muparliament. Murukudi kumbvunza kuti 10 provinces dzese hadzikude iwe. Titaure kuti unoenda rini iwe. Murukutoraka mari ya taxpayer.
chamuri kuendera kuparliament chii muchitadza kumubvunza uyo kuti tarisa situation iri munyika musanzwe vaya vanotaura kuti anza ari kugadzira mugwagwa ndounounza puretesadza pamusha womunhu ende jute mari ya taxpayer anyway haisi yakewo ai ndiri kukutaurirai munofanira kutarisa chaizvo musati muzimbabwe hamufanira kumboitwa maelection pasina transparent yevanhu vanoverengapo ndovatichitsapatira ende hazvimbofa zvakachinja vanodeedzera maelection usiku zvamunoziva mese mese kwese kwamuri marara vachichinja number ndozvaurai nyika hakusi kuti mazimbabwenzi hakuna mazimbabwe akaenda kuchikoro vanokwanisa kuzvirana zvinhu zvatadzwa nemadofa aya aiwa zimbabwe ine vanhu vakadzidza kupfuura nyika dzese muafrica vachiri kufamba vanokwanisa kuzvirana zvinhu izvi but how can they do it nematsotsi makriminari aripo iwayo